Ngobaya kabatani kari pasi pe video kakanzi subscribe. Wobaya nikachibero kari pa side pacho kuti usazopotsa mamwe ma video zvikare. Siya wango dzimukebe like button. Manje munovira kunje. Mapurisa manje. Ibereka uchamisa huniwe. Unotsva mani. Pano muka mangu wanani kumafo chicheredza mvura zvese izvi zvingoro nechitini zvinocherwa nengoro nechichichi chombe ichi ndionochereredza ewo yamai ndinozva mataura chege ndinovata ndikukasika kumuka pano muka na fo makuseni andimwe mvura yakabvongodzuka uri kuzvinzwa mai guru vakwa vanoita basa rekumunda iwe unoita rese repano Embe dzangu dzamelisa nedzachidu ndiono wacha. Uri kuzvinzwa? Handidi kudzokorodza zvandataura izvi. Ndatotaurira futi. Ewo yamai. Chega ndinovata. Takunorara mai. Kuti pane zviri kunoitwa. Unovata. Asina yamai. Munoti mabasi samodza memoria yanu magona. Aya, kwepo pachanzwa kuti kuda akambenga akarora chaita singa. Agore nino, chionera zvinisana mirisa. Zviri zvebasa. Ndokuti atoriita manje. Ndomubairo wake wekuti dano nemwana wangu kuda. Unoziya Melisa. Akatozvinzwira pano kuti anga kune mamwe akadzi. Ndokuti anyatsotsamwa. Otuta mabhegi ake, oenda kusha kwavo. Otsamwira kuda. Unoziya Melisa. Ini ndakatamburei. Pakafa baba venyu. Kuendesa kuda kuuniversity. Apana mprazi reku ese mprazi kuko apana singandizi ndichita mari chiye kuti kuda ende ku university kwa mamu munhu kuti tocha tochika kuya pano kuti ada kuzodya mari yemwana wangu una shakada kuzoguya kuzodya mari yemwana wangu amai pamukango asi hawo vakangogarisana munoti kuda chano wachirwana nanobikirwana niko harare ko ama ndotata kuti zvekuti varamba nesi zvakaita vamwe akadzi vaya vaviri vakaenda iwo uri dutu munhu wofuti Buda kuti vaku memory aende kuna kuda. Vono danina futi. Marino zvaya kuno. Kune mari chasvika pano. Iwe mwana wakwaniswa kuchikora nani? Ini kuno grocery rinoya. Nati changa muchanga mhani. Nambozvifunga ini. Sorry amai ndasambudza nambozvifunge. Pane chaunofunga? Nemai mukambva mandidarewo here? Menda kunorara zvangu ini. Medisa ndokunorara mukandipidze pipi. Manzo, Kuchairo, kutu wa chaira zuzizu. Kutu wa chaira zuzizu. Kutu wa chaira zuzizu.
kupite. Mendo, munombo nyatsogara sei namaitikiri. Nekuti vakadzi vakuda vakawanda vakaenda pamusaka pamai vapo. Kuti chisakai? Vakadzi vakuda? Asi hamuzvizivi. Muri kundudza kuti kudikwe. Hamuzvizivi kuti kuda akamboita vakadzi vaviri vakaenda vatadza kugarisana navo mai vaya. Maitikiri havadi kuti kuda arore nekuti vanoti kuda akarora mukadzi wacho anozondidyira mari yemwana wangu. Vanoda kuti Maria kuda vaidye iona Melissa. Oh, manje anopedza nguva ino zvina basa. Ndabasa neMaria avo. Pamwe chingoda Maria vanongotaura zvevopiwa. Ah, manje ndabasa nazvo. Hameno motoshinga asikana nekuti kuda ndiye wamakatoda. Pai, hapagarike pai. Asi veduwe, musazovaudza kuti ndini ndakuudzai. Musatombozvitaura zvekuti kuti mai vanotyisa. Haikone kuvaudza. Ah, chiande asikana mombe dzinodya mugarden mevana.
Stand for you.